Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and like this video. Mhuri yeZimbabwe, nhasi takuigirai nyaya yaHoly Ten. Holy Ten mhuri yeZimbabwe, tichingoti makorokoto kuna Holy Ten naKimberly mhuri yeZimbabwe. Holy Ten naKimberly vane mwana wavo wekutanga mhuri yeZimbabwe. Kimberly asununguka mwana wekutanga mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mapictures muri ngomuonayo asharewa naHoly Ten mhuri yeZimbabwe, ashare video mhuri yeZimbabwe yejourney yaKimberly mhuri yeZimbabwe paanga akatakura mwana wake mhuri yeZimbabwe. Tichingoti makorokoto kuna Holy Ten. Holy Ten ane mwana mukomana mhuri yeZimbabwe, amupa zita rekuti Mukudzei mhuri yeZimbabwe. Ndo nyaya yatanga takuigirai nhasi mhuri yeZimbabwe, tichingoti itai macongratulations message mhuri yeZimbabwe, comment section mhuri yeZimbabwe.